vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages tichingokuchingamidzai kwose kwamunga muri kumativi mana enyika. Tauya nawo maconfessions kuti tinge tichizotandara pano pachannel yedu yeZim Facebook Secrets and Confessions, uye nichingokukurudziraiwo kuti please itaiwo muchikomenta mucomment section, nekuti every time that you comment kune umwe munhuwo anotobatsirikana, because kune vamwe vekuti vanenge vasingakwanise kuuya nemaconfessions avo, but mukuzoverengawo mucomment section unobva watobatsirikana. So rekezai tibva tapindamo mamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: so hanzi makadi zvenyu mukoma. So inini ndiri murume uye ndine makore 33 years ekuberekwa. Kubva zvandainge ndakauya kuno kukujoni ndainge ndisina kana kumbogara, ndakadzokera kumusha. Saka ndakazodzokera kumusha after 7 years, pandakadzokera this was last year. Saka pose apa ndainge ndakambozamawo marriages edu awa emuno mujoni. So ndakagara nevakadzi ivo vanokwana kuita 2. Wekutanga ndiye wandakagara naye for 3 years, then zvikabva zvaramba, ndikabva ndazorambana naye mushure mekunge andichita. Hey, it is a long story mukoma, but ndakatombosvika pakuti ndainge ndichida kuzvipfuudza upenyu hwangu. Okay, zvakaitika ipapo ndezvekudai, ndakati ndava nezvimwedzi zvishoma mushure mekunge ndapindawo muno muSouth Africa. Ndainge ndichitoshandawo ndichishandira umwe murungu, but ndaishandawo mugarden, but ndainge ndichigarapo pamba pemurungu, but murungu iye ainge achitondipawo kamari kainge kari Saka ndakazoti nerimwe zuva ndaenda kulocation, ndokubva ndasvika padeni peumwe muchinda wandainge ndakuwirirana naye, ndikabva ndatoona kuti painge patori nerimwe girls rainge riripo. Saka ndakabva ndaona kuti pagirls rainge riripo painge paine umwe wacho ainge akaita wechikuru. Ndikabva ndati uyo anokwanisa ari iye anenge ari mature, it is far much better kuti ndingomupfimba. Plus tainge tichingotarisana zviya zvekuti there was chemistry. Ndobva ndakumbira manumbers ake, akabva azondipa, ndokubva tazotanga kudanana. Pasina kana nguva mukadzi uya akabva azoya, ndokubva tazotanga kugara tose. Mukoma, I want men to be careful out there, because mukadzi uyu ndakati ndatanga kugara naye, mukoma ndichizviudzawo kuti ndawana munhu wangu, ndokubva ndazotaura nemurungu. Ndikabva ndati kumurungu ndainge ndichida kuti iye ange achizopinza uyu mukadzi wandainge ndava kugara naye, ndichizviudza kuti handichade kuti ange achishanda uko kwaainge achishanda, because ikoko aiwanza kushanda stay in. Saka ndaida kuti tingoramba tiri panzvimbo imwe chete. Zvadaro mukoma, murungu ndakamuconvinsa until azodzinga umwe mukadzi uyu ainge achishandapo, but ainge atochembera zvake, ainge ari wemuno muSouth Africa. Saka murungu aingogara achingotaura nezvayo nyaya yacho iyo kuti munhu uyu achembera anofanira kuti ange achienda kupension. Ndokubva ndazomubhega kuti ange achizopinzawo mukadzi wangu basa. Takabva tatanga kushanda tose, iye achishanda mukitchen, inini ndichishandawo mugarden. It then happened kuti murungu manje pane pamwe paakabva azoti ainge achida kurinovheta pamba pake, but akabva azoti ndinge ndichitsvaka umwe munhu wekushandidzana naye, because taifanira kuti tinge tichipaza mimwe midhuri mumba, because ainge achida kuirinovheta from the inside, uye zvekare nekuzongoita mamwe marenovations kunze. Saka ndakabva ndazotaura nemudzimai, inini ndainge ndichida kuti muzukuru wangu ange achiuya, but mudzimai munongovaziva vakadzi ava kuti kana mava mumachira anozongo kunyengerera. Saka akabva azoti it was far much better sezvo hanzvadzi yake yainge ichitambudzika kumusha uko. Saka zvainge zviri nani kuti hanzvadzi yake inge ichiuya kuno, then ndobva ndazotanga kushanda naTsano. Ndikabva ndaona zviri zvinhu zvakanaka. Plus iye ainge achitoti kana ukatoshanda naTsano kunyange inini ndinobva ndazotovawo munhu ari right, because at that time aimboita dzimwe nguva dzekuti taimbopota tichitukana, uye aiva nekaspirit kaye kekungoti kana kaboy kana ova ati ngatirambanei. Saka ainge achiti bhudhi vangu vanorova zvisingaiti. Saka ndinenge ndava kutyawo kuti tingogara tichinetsana, uye zvekare mukupindurana umu ndinenge ndichiziva kuti hazviite kuti ndikupindure pamwe mashoko anobohwa bhudhi varipo. So mukomana acho ndakabva ndabvuma paya, ndokubva tazotumidzira bhudhi vacho. I think takavatumidzira somewhere around 800 rands. Ndokubva vazouya bhudhi vacho. Vakati vauya ndokubva tachizotanga kugara tose. Takatotanga tichatogara navo bhudhi vacho mu1 room imomo, because murungu ainge achiramba kuti ange achipa Tsano room yekuti
vange vachigara, even though room yainge iripo iyo yainge ichimbogarwa nemukadzi uyo ainge ari musikana webasa. But nekufamba kwenguva ndichingorambawo ndichingovavarira kuti Murungu ange achivaita permanent. Mukoma taura nemurungu kuzosvika abvuma. Zvino akati abvuma ndo pavakabva vazopiwawo pekuti vange vachigara. Zvadaro mukoma ivo vakabva vachizotora mudzimai wavo, but mudzimai wavo akatanga achagarapo in secret, murungu asingazvizivi. Saka tainge tava kugara takati inini mudzimai wangu Tsano nemudzimai wavo. Saka nekufamba kwenguva nemudzimai takazotanga kunetsana. Hei mukoma, takanetsana zvimwe zvekuti ndakashaya kuti asi pandakamutadzirawo ndepapi. At that time manje sezvo ivo Tsano manje vainge vava kuita sekunge ndo vainge vava kufarirwa stereki nemurungu, because Tsano ava vaipota vachifambawo vachinobatsirwawo, uye zvekare kwavo kwavanobva vainge vachiti sekuru vavo hanzi in'anga zvekare muprofita. Saka I think kuti pose pavaidzokera kumusha vaibva vazodzokawo vakagezeswawo vachiti I think kuti pose pavaienda kumusha pavaizodzoka vaidzoka neminamato yainge ichikonzeresa kuti murungu ange achivada. Murungu akasvika pakundivenga mukoma. At that time manje iye mudzimai wangu ndipo paakabva azotanga kundihorira. Handiti kukunyeperai mukoma, even by the time pandakaudzwa nemukadzi wacho kuti iwe unozviziva here kuti mukadzi wako ari kudanana nemurume wangu, ndakatombozviramba even though ndikatombotumidzirwa evidence, but ndikangoti kana haangambodaro, because ndainge ndichizviudza kuti sezvo ndakapinza murume wake basa, ndainge ndichizviudza kuti sezvo ndakapinza hanzvadzi yake basa haangambofe akaita zvinhu zvakafumuka kudaro. But chainge chiri chokwadi. Zuva randakazofind out ivo vainge vasipo, vainge vaenda kumba, ndo pandakabva ndazomuconfronta ndikabva ndamuudza kuti nezvake ndainge ndava kusada nezvake. Ndikabva ndati saka kana basa racho ndoda kuti ndinge ndichikudzingisa because ndini ndakakupinza basa riya. Takabva takanetsana usiku hwose. Midziyo yose yatainge tiinayo, zvima-TV zvinyi zvikabva zvapwanywa. Mukoma iye akabva atanga kuripota kune hanzvadzi yake, ivo vakabva vatosimukawo vakabva vadzoka kuno. Instead yekuti vange vachimira neni, mukoma vakabva vazoenda kumurungu, sezvo inini ndainge ndagara. Saka ndaipotawo ndichingotorawo tuma-1-2 ndobva ndatengesa. And most of the times chaikonzeresa kuti ndinge ndichitengesa enhau yekuti sezvo iye ainge ainewo vana vake vatatu, saka ndaipotawo ndichimbomujegerawo. Saka mari yatainge tichiwana yange isingakwani. Saka pamba pemurungu paigara paine mabhatiri, because iye ainge aine chimwe chishopu chemabhatiri. Saka mwe acho aizongogumisidzira abviswa kushopu obva aunzwa pamba pake. Saka ndaizomaba mabhatiri aya ndobva ndazonomatengesera umwe mudhara ainge aine chishopu chake chemabhatiri pataxi rank. Ndakabva ndafumurwa, then murungu akabva andidzinga. Ndakadzingwa mukoma, ndikabudapo pamba pemurungu ndisina kana chandainge ndakabata. Ndakazoti ndava kufamba ndikabva ndatora kamari kandainge ndiinako, ndikabva ndati regedzai ndinge ndichitenga mushonga wemakonzo. Ndikabva ndati zvino ndoita sei, regedzai ndinge ndichienda kumba kwefriend yangu kuitirawo kuti kana ndikazviuraya at least iye anokwanisa kuzoudzawo hama dzangu. Saka ndakati ndarutsa kudaro, then vavakidzani vakabva vati munhu uyu ngatifonerei ambulance. Then ambulance ikabva yauya, haina kana kumbononoka. I think in less than 10 minutes ambulance yainge atosvika. Then ndikabva ndazoiswa muambulance. Pose apa ndainge ndakangoti zii ndisingadi kutaura kuti ndainge ndanwa mushonga wemakonzo. Aiwa nekuziva basa ravo vakatoona kuti munhu uyu anenge achika poison. By the time pandakazosvika kuchipatara ndainge ndatovaudza kuti ndainge ndazama kuzviuraya. Ndikabva ndavaudza icho chainge chakonzeresa kuti ndinge ndichizviuraya. Then mukoma ndakazoti ndarecover ndokubva ndazotanga hangu kushanda somewhere else, ndichizosangana neumwe mukadzi uyo wandakazogara naye. So mukoma from there on ndikangoti ndo kwainge hungori upenyu hwangu ihwohwo hwekungogara ndichingonetsana nemukadzi pasina kana chinobuda. And hama dzangu dzakabva dzazoti uri kufanira kuti unge uchiuya kuno, because ipapo pavakazvinzwa kuti ndainge ndambozama kuzviuraya vainge vachingoti dzoka kuno. Kunyange pacho ipapo pandakazorambana nemudzimai uyo wandakazopedzisira kugara naye, ishu yacho yange iri yemwana. Iye ameno ainge achiti ndiri kuzama kukuitira mwana but zviri kungoramba. But mukoma takagara for a very long time no mwana, zvikati chizoramba nachiti mazi pressure unondipa anobohwa. Saka mwana wacho
kuzvarira sei mwana iwe uchigara uchingondipa mazi pressure. Fine, ndo pandakabva ndazoti regedzai ndinge ndichiteerera izwi raamai vangu ndinge ndichimbodzokera kumusha. Ndakadzokera kumusha ndikabva ndaona kuti zveshuwa ndainge ndakatamba nenguva, because vamwe vabiya angu ndakati ndichinosvika kumusha ndikabva ndaona kuti vainge by the time pandakasvika kumusha ndo pandakaona kuti kujoni kuno tiri kutamba nenguva, vanhu vari kuvaka kumusha uku. Ndikabva ndazonzi naamai it was far much better kuti ndinge ndichitsvakawo at least musikana wemuvhillage medu. Saka ndakati ndatarisa ndikabva ndaona kuti ainge aripo zvake, but ndainge ndisina kunyazo kunakirwa naye. Saka iniwo ndinodawo mukadzi anenge aine mahips, aine magadziko mahombe. Ndo choice yangu pavakadzi vose ava vandakagara navo vose zvekare vainge vakaita zvidhafu dhunda, vanyazori nemazi caves nemazi hips. So ndo zvandainge ndichida kuitirawo kuti ndisazorwadziwa. Ndikabva ndati aiwa handisi kuda uyo anenge akaita slender, ndinenge ndichidawo at least anenge aine body yakafanana nemabodies ainge aine vakadzi vandainge ndakambogara navo, kuitira kuti ndisazodzokera kwavari ndichinyengerera rudo kana ndafunga mukadzi anenge aine mabig caves. So ndakabva ndazoshaya muvillage imomo, ndokubva ndazomboshanyira hangu vamwe bhuti vangu vanogara kuHarare. Saka ndakazoti ndashanyira bhuti ndopandakabva ndazosangana manje nemusikana uyo wandiri kudanana naye. Saka iye manje pandakatanga kudanana naye mukoma ainge asina kundiudza kuti iye ane 17 years at that time. Akabva andiudza kuti ainge aine 19, sezvo iye aine muviri muhombe. Ndakabva ndatongomubhilivha. So by the time pandakazodzoka kuno ndainge ndamumanikidza kuti tinge tichisika bonde. Ndainge ndichifungidzira kuti zvimwe kuda iye achitori musikana akakwana, but pakuzonorara naye ndo pandakabva ndaona kuti she was somehow okay. Takabva toita bonde redu tisingashandisi kana maprotector, ndokubva ndazodzoka kunoko. Saka pose apa tanga tichitaura zvino nyaya iripo ndeyekudai musikana uyu akazondifonera akabva ati iye ane pamuviri. So paakandifonera ndakatonzwa kutoti amai nababa vake vainge vachitopopota mubackground. Ndakabva ndamubvunza kuti nhumbu yacho ine mamanzi mangani. Iye mukoma akabva andiudza kuti nhumbu iyi ine mwedzi iyo inokwana kuita 4. Ndikabva ndati iwe kana uchiti nhumbu yacho yauinayo ine mwedzi iyo inokwana kuita 4 zvinoreva kuti mimba iyoyo haisi yangu. Akabva ati ndeyako, mimba iyi ndeyako, nekuti ipo paipai patakarara tose muna December ndo pandakabva ndabatira pamuviri. Ndikabva ndati kubva pana December kusvika pari zvino pane mwedzi mingani. So ndichitaura naye pane umwe manje uyo akabva azotora foni ndokubva akata foni iyaya, then akabva achizondifonera. Paakazondifonera ainge achiratidza kuti ainge ava ega, ndokubva azondiudza iye kuti nhumbu yacho yaainayo ari kuti nhumbu iyi iyo yava ne6.5 months. Zvino mukomana ashe handichaziviwo kuti ndoite sei, because munhu akatanga andiudza mamwe madates, now ava kundiudza mamwe madates. Kana vari sababa vake ivo vakabva vatondiudza kuti mfana manje wanyura, because ivo muCID vakabva vati ndikuda kukunyudza, kana ukasatora mwana wangu, ukasaroora mwana wangu, I am going to see that you are going to get arrested, because mwana wangu uyu sezvaunoziva kuti iyo i-underage. Zvaizvezvi ndinototaura navo because ndakatoona kuti that is the only way that I can survive this. Hongu ndakarara nemwana wavo ari underage, but izvi manje zvava kuda kundimanikidza zvekuti ndinge ndichigamuchira mimba yemwana wavo yandisingazivi kuti nhumbu iyoyo ndiyani. Handiziviwo kuti pakadaro ndoita sei, because iye mukutaura naye, because ndikufanira kuti ndinge ndichienda kumusha by the end of July, akabva angoti chingonditora, I am going to give you plenty kids, I know kuti I wronged you. Ndikamubvunza kuti what do you mean kuti you wronged me, nhumbu ndeyangu here? Akabva ati ndeyako, but I know kuti nhumbu iyoyo haisi yangu. Ari kuti zvimwe zvacho hazvidi kuti tinge tichingoramba tichingovhunzana pafoni, please uya kuno. Ndokubva azotanga kuchema, akatondiitira video call achichema achiti kana zvadaro chimira hangu tinge ndichizviuraya, because kana iwewo ukati hatifaniri kuti tinge tichiroorana because nhumbu haisi yako, ziva kuti baba vangu vachakusungisa, and hazvimbovatorere kana mazuva vanokutsvaka ikoko kuSouth Africa vakakusunga. Handiti unoziva kuti
evidence iripo yekuti isusu takaita bonde when I was still very young, because mukuzonotaura ndakabva ndazomuti hey baby I'm so happy because muupenyu hwangu hwose ndainge ndisati ndamboitawo bonde at least nemusikana ari kuma17 ikoko. Saka mamessages iwayo hanzi baba vacho vakabva vazozvitumidzira mamessages iwawo, saka hanzi ndo evidence yavainayo. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Is it a wise decision kuti mudzimai ndinge ndichienda kunomutora iye zvake achiri mudiki? Asi chinondirwadza ndechekuti kungobva kwandakaita komusha ndichiuya kuno, then munhu obva atosara achindihurira. Apa ndainge ndichiti ndikufanira kuti ndinge ndichimugadzirirawo pakanaka pekuti ange achigara. Iye anondiblema, anoti ko ipapo pawakauya kuno why usina kuzodzokera neni kuSouth Africa? Kedzaitibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana ashe ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. I don't want anyone to trust anyone. In your life you can only trust yourself and trust God. Ininiwo ndiri mudzimai uye ndine makore 40 years ekuberekwa. Ndatochembera mukoma zvemarriage zvakatoramba, because murume kana ndikangotanga kungodanana very serious nemurume, then murume uya manje iye anokwanisa kutotanga kutorwara kana kutofa kana ndikangoramba ndichidanana naye. So mukoma zvakaitika kwandiri ndezvekuti ndakagadzikwawo mweya wechipoko navatete vangu, ende vatete vangu ava chinondirwadza ndechekuti vainge vari munhu ainge achinamata. Kunyange pavakazofa ndakachema mukoma, ende vanhu vakafungidzira kuti ndainge ndichirwadziwa nekufa kwavatete vangu. Pastor pavakatanga kuparidza vachiti vatete vangu, he had been told by the Holy Spirit kuti vatete vainge vatova kuparadise. Nezvose izvo zvandainge ndakaitwa navatete ndakarwadziwa. Saka vatete ivo vakandidaidza vakabva vati vainge vachida kuti ndige ndichimbogara navo. Ndakati ndaenda kuya. So what had happened is vatete ava vainge vakatsika umwe munhu nemotikari, ndokubva vaona kuti munhu uya wavainge vadhuma, munhu uya ainge afa, vakabva vazomudhonza munhu uya vachimuburitsa murodhi, ndokubva vazomusiya vangomukanda musango. But ivo vachitaura vanoti havana kana kumbomukweve. Ivo vachitaura vanoti pavakamudhonza vachipinda naye musango havana kumboenda naye kure, hanzi vakangomusiyawo pasaidi perodhi. Saka hanzi murume uyu vakazongokaruka vamuona ava kutokrosa rodhi apa ainge akadhakwa. Saka ndonyaya iyoyo yandakaudzwa navatete. Zvino vatete vakabva vanditi sezvo inini ndainge ndisati ndaziva chinonzi munhurume, ndaifanira kuti ndinge ndichienda navo. So takabva tazoenda kune imwe n'anga. At that time ndainge ndisingatozivi kuti zvose zvandainge ndichiitwa ndainge ndichitogadzikwa mweya wechipoko, because vatete vainge vaine mari. Vakabva vati vainge vachazondipa mari yakawanda. Takazoenda kuya, then mukadzi wen'anga iya akabva azonditora, akabva azonditarira kuzasi kwangu kuti zveshuwa ndainge ndichiri mhandara. Akabva aona kuti ndainge ndichiri mhandara, vakabva vazotora rimwe dhishi rainge riine mvura. Vatete vakabva vazonzi vange vachigeza first, vakageza face yavo, ndokubva vazogeza maoko avo, vakabva vazogeza makumbo avo. Ndikabva ndazonzi mvura iyoyo ndaifanira kuti nditange ndaigeza. Saka ndakangoita kungodirwa mvura iyoyo. Zvose izvi zvichiitika vatete vainge vakandifuratira. Then ndakati ndapedza kugezwa ndikabva ndazonzi ndinge ndichinwa. Ndakabva ndazonwa mvura iyayo, ndokubva ndazogariswa pachimhasa. Ndokubva vatete vakabva vazouya, ndokubva vazopfugama pamberi pangu, vakabva vatanga kuomberera vachingotaura zvimwe zvandainge ndisingambonyatsokunzwisisa. Zvizhinji zvacho handichazvirangariri. So mukoma kubva ipapo ndo pandakangotanga kungofila kuti pandinenge ndichifamba so kunenge kuine munhu uyo anenge achinditeverera. Ikabva pazouya chimwe chamupupuri chikabva chazonditenderera chamupupuri chiya, zvikabva zvanzi zvainge zvaita. Mukukura kwangu ndakabva ndaona kuti ndiri munhu anosemewa nevanhurume, ende kutoti nditi ndatopindawo murelationship nemunhurume, munhu iyeye anenge atori married ende anozogumisidzira andishayinira. Saka vatete ava chinondirwadza ndechekuti kuchechi vainge vatori mukuru kuchechi, but vakatouraya munhu vakatongofa nesecret yavo. Ndiyo confession yangu iyi yandiinayo. Ndambozamawo kuti ndinge ndichifamba, but kwose kwandinoenda mukoma, hey se ava vanorapa pamaYouTube ndakambotora manumbers avo, but mari dzacho dzavanenge vachida dzinenge dzakati wandei. Manje inini muno muSouth Africa ndinotongoshandawo samaid, saka mari idzodzo handikwanisi kuti ndinge ndichidziwana because
ndakaudzwa kuti at least kana ndikabata somewhere around $5,000 inini mari yandinokwanisa kungowana maybe around 300 kana kuti $400. awa ma1000 awa handimakwanisi, ndichangofa hangu nenhamo yangu. Iko zvino ndakazosvika pakupiwa chirwere ende handitombozivi kuti akandipa chirwere chacho ambori ani, because upenyu hwangu upenyu hwekuti ndinenge ndichingotambisiwa navo varume ava. Ive dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvedzi vedu. Zvinorwadza asi zvakangoma hazvo vedu, pakaipa.